TSHABANGU yazonyatsoratidza kuti aiwa no matter what circumstance aiwa haramba vachingopusha mhuri yeZimbabwe pakaipa, nokuti tinoona kuti sezvamunogara uziva sezvamakagara makanzwa kuti deputy spokesperson SERIOUS anga akatorwa nemapurisa, asi tinoona kuti TSHABANGU izvozvo hazvivamisi. Mhuri yeZimbabwe isapinda munyaya yedu ndokuti kuti hausati wasubscribe achibva wasubscribe ulike wotina on the bell icon ramba uchiwana maupdates anokupa pano paZim News Live YTS. Aiwa mhuri yeZimbabwe hapana katombomira zvakanaka, nokuti tinoona kuti kunyange SERIOUS akatorwa nemapurisa nyange achinzi haasi kucontesta pa 2024 maby elections ari muna February. Hatinoona kuti vanhu veTSHABANGU havasi kumira, hazvisi kuvamisa izvo, nokuti tinoona kuti pana pavanenge vachinyora kuti hanzi the date is 3 February. The agenda is to put a full stop to reprecision and operation. Vanyaswera vachiti aiwa vanoposta SERIOUS kuti aiwa uyu ndiye MP wedu, ndiye MP wedu wemubulawayo. Aiwa no matter what circumstances kunyange vanhu veZANU-PF vasingadi ndiye MP wedu watikuda ndo watichavhotera. Aiwa izvi zviri kushandisa vanhu veZANU-PF. Aiwa mhuri yeZimbabwe chipotipai muonero enyu, munoti kudii pamusoro penyaya iyi iri kuitika mupolitics dzemuZimbabwe? Tudzamira mucomment section medu. Aiwa motudza mafungiro enyu muchilike, musubscribe muchitina on the bell icon ramba uchiwana maupdates anokupai pano paZim News Live, nekuita zvese zvimahara.